Maswera sei vadikani madiaries ese maswera sei. Ndoda kutora chinguva ino yekutenda kune vese vakauya pastar patine zuro andikwanisi kumenchena ine mazita mese nekuti makawandisa. Ndoda kutanga kubva kumashamarari the golden hearts kids or girls vese vari 3 vakauya vakahaipa vakamira nesu. Ndoda kutendawo tine nyasha Sweden, mbuya mulambo, Annabel Masifanda, Dumebi in Zimbabwe. Nevamwe vese vakakura ndisina kumenchena guys, please don't hold it against me. Ndinogona kuti ndatikanganwe anditi vakauya vakahaipa pana pregnancy diaries I think akanga aripo zvakare. Ndoda kutendai kubva pasi pemwoyo wangu nekumira kwamakaita. Makauya mukahaipa, makauya mukamira nesu kubva tichitanga kusvikira tinopedza vamwe venyu vazhinji. All the diaries vanga varipo, vese vaikanda masters, vese vakanga varipo. Pane vanhu vasina urara, varara time yatarara iyoyo vanga varipo. Handichakwanisa kumenchena imise the likes of Tete Chaivo, Mona Lisa, my chairman, Clara Shongamente, just to mention a few. Anditika vamwese vanga varipo kubva titange kusvika tinopedza varipo, vari mumcomment section vachimira chete nerimwe timu rasina kumenchena, but makati noti makati wandei tanga tiri vashoma because vanhu vakaenda kwanga kwakavhurwa malife. Malive akawanda akavhurwa patakatanga star party isusu, but tiri vashoma kudaro takamanaja kupinda mu 303k anditika 303,000 stars. Target yedu yaitori 400,000. Saka tine mamwe 97 akasaraya atichazokanda atichika guys paticha malive apa mimichikanda kana tuda 97 idzodzo kuti tinyazoza tasvika pa 400,000 handitika. So ndoda kutendai guys nokuti you made it possible, God made it possible, God was in it. Tatakatarisigwa nemeso mazhinji nevakawanda kuti vanga vakamirira kuseka, vanga vakamirira kuita mapati, vanga vakamirira kuanalyza, vanga vakamirira zvinhu zvakawanda handitika. Mamwe mabloggers asi Mwari vakapindira, Mwari vakanyadzisa, hatina kunyadzisa handitika. Takasvika patakasvika. So zvatakawirirana pano zvandakataura kuti 30% of the money iri kuenda kucharity yevana. It's a life that I'm going to come with handitika. Pane vana ndakaidentifya toonesana. If you are very comfortable with that toendesa ikoko. If you are not, then you tell us the orphanage yamuri kuda imimi, then magroceries otengwa oenda ikoko anditika because ndezvedu pano padiaries apa. So ndoda kutendai guys, Mwari akuitai zvakanaka, Mwari ave nemi, zvatisina kuita zvamakaitawo pano tigoitirawo vamwe handitika pamberi apo tichienda takadaro. Aiwa guys, ndatinongotora mukana uno kuti ndikutendei because kuneta chaiko guys, kutoneta kokuneta chaiko. So takazogara guys, hatinogara takagara about 8 hours tiripo, but anyway zvakangoitika. So I just want to thank you guys from the bottom of my heart. And thank you very much guys. You have managed to put a smile on somebody's face. You have managed to put a smile on another child's face. Christmas tizoti kune vana chatambo Christmas zvakanaka sematambira muchaitawo imimi. Kune vana chatambo Christmas zvakanaka vachidyawo vachienda zvakadaro. So ndoda kutendai guys, I don't take this lightly. Zvinhu zvihombe sachaiko. Mwari akuitai zvakanaka guys. God bless you. Ndakanetsa deni handisinayo tambo yatatandara, but I hope mangwana tichaya zvedu tichitandara handitika. God bless you guys and good night. Thank you.